ari wakadzi wake vangani nhasi ndakupa vatungamiri mutungamiri wega wega ndakumupa vakadzi wake vangani munowada here vakadzi venyu aiwa musazunguzeka munowada here wede ndati vatungamiri vese vari pano vachiwara kakava mumukadzi ava mumukadzi ava mumukadzi akandigire mumwe mukadzi ndiani pana ndigire mumwe mukadzi tivape mukadzi a vabve pano vane mukadzi wavo chingani maichiwara we yamire kulesi kwababa baba chiwara ende takupai mukadzi wechitu ende zvino zvatinokwanisa mati akandigire mukadzi wechipiri ndiani chiendai mupe baba muti ava ndiyo amaini zvinotaurwa namaini muteereresi endai mupevarumeni kugamaya mupevarumeni mukadzi wavo chingani this is the second wife now amen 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 yes chiendai mugara pano hapachada mumwe munhu kuti ari makumbo tu hapachada mukuti munhu ari makumbo tu kana wada kukisha mukadzi wako chipiri watakupa mukadzi wako ikwada kuti asi Bishop S Mabhiza tenga mukadzi kebhuruka wakatendeka ndikapinda pana kundiona mukadzi yasimo our global congregates wherever you are this is your second wife from today unofanira zvaunozi ndiri pabarika ukaswera usina kumbovhura bhaibheri ziva kuti munhu ane nzara nenyota zvose zvauna zese ukaverenga imomu kana wada kutoziva kuti bhaibheri iri mukadzi wechitu enda panapa ndipe 1 Corinthians 7 ndatovhureva 1 Corinthians 7 ndoda kuti muverenge muchienda uku Now I will discuss the things you wrote to me about. Some of you say that it is better for a man not to have any sex at all, but sexual sin is a danger, so each man should enjoy his own wife, and each woman should enjoy her own husband. Communicating code of conduct kumwe kwacho hakuverengwe navanhu hakuverengerwe vanhu pachechi saka munhu wese ana bhaibheri rako rakabvaruka 1 Corinthians 7 ndopane mukadzi wako ipapo ndopane mukadzi wako echipiri kana rine svina rinobva rati uwaniso yavakristu ndatiwanise ichi wasiona manje kuti kana usati waroora mukadzi wechipiri kuri pese paona kwakamira pano ndinokuda kwabata bhaibheri yani vane mabhaibheri ausunga itoni iva vanhu vesa they are married to your second wife if you don't have a bible you are waiting for this kuti uripiyo hauna bhaibheri uri peo hauna bhuku rekunyora manotsi uri peo zvekutaura uda kuzoudzwanani provhinsi yacho rijini yacho uchazoitungamirira sei basatungamiri saka izvozvi mari dzamuchawana mwedzi uno tofanira tikati mukadzi wako chipiri wochindiro ndiyeiwa takapiwa nazhe